muda kupandukira president. Imimi apandukira apa ari kupandukira nyika ino ndiani? Imimi nesu takanga tichitochema kuhurumende yedu nemimi apandukira nyika. Imimi makanga muchititi kwa isusu tiri marenegades isusu tichenda pamunhu mutapapo tichenda kupi tichida kutaura na president kuti tito upenyu huri nani. Imi muchititi tiri marenegades. Apa marenegades ndiwa nani maakutera vanhu vamakanga musinawo during the war. Wakadzi nevarume vari kuteera zvezvigananda izvi. Please my comrades, musadaro. Regai kutirwadzisa. Vanhu vakadya sautuko isina sadza. Vanhu vakadya mangai mairi chaiyo kuerengerwa mangai mairi mupureti. Vanhu vakabikirwa mashizha emaveji asina kuchekwa kuitira kuti munhu wopakurirwa shizha remuriwo risina sauti. Takaripakurirwa panyadzonyapo. Ndirutaura zvandiri kuziva mugadheni rairimwa panyadzonyapo muridzivemo. Kutema muriwo kwakuaridza mudhuramu kuubika wakadaro kwaungodira mafuta usina sauti. Kwakutoita lanji yemusiwo uyu. Asi makanganwa izvizvi maakubhitira vamwe venyu vamakanga muinawo endi kuti musvike kuzvigaro kwamuriko makasarudzwa nevanhu. Asi vanhu vacho hamuchavari membe. Ndiwo maakutambisa dinga rekuti uyai mudai imi muchiwana mariwo achingoti muchingowadedza kuti uyai mudai. Kutora advantage yekushupika kwevanhu. Vanhu vachifunga kuti pane zvatiri kundowana. Cable 3 yakauya eze joko. Munhu asingadi Cable 3 haide, haisiri mhosva. Makati kwai makabva kuwanhu. Muchitanga chinhu chenyichi. Vanhu vaya maakona kuti wakuramba vanhu vaya vakuda kutaura zvavanoda. Moatumira matagisi kuti endai mundorowe, endai mundodzivirire. Vamwe nemapanga kuCity Sports uko. Anditi makati zvakabva kuwanhu. Saka kana zvakabva kuwanhu waiwarini. Vanhu vachona VP is a person. Maybe azvinobva mavari because yasatambowanza kutaura nezvekebhu iyoyo isu kuti ndinoida. Hamungamanikidzwi munhu kuti kwai resolution yakauya mupati nembavha. Yakauya mupati resolution yakauya mupati nemakoronyera. Ndiye munovhekisira munhu ade yake zvasi musangano arimo. Ino zvinomanikidzwa. Ini pana handide asi musangano weZANU-PF ndirimo. Hamuchashandisi constitution yacho yepati. Hamuchashandisa constitution yacho yenyika ndiyo yamuri kubhucha yepati makasitokangana nezvayo. Because kana tichida kutaura chokwadi nauye kebhu yenyu iyi nauye resolution number 1 yaifanira kundorectifyiwa kucongress uku then yaadoptwa necongress yozoenda kumutemo. But muri kutora vanhu vemuZimbabwe muno mukuwaita maduche muchitamba tinganinga vamwe vacho hapana kana chamuri kubenefita ya benefiting nothing. Muri kuprotecta mbavha dziri kuba mari dzinoda kuzongoramba dzichienderera mberi dzichingoba vana venyu vachisafa. You are betraying magenerations yeZimbabwe achateera.